Tinoita kuti munhu hanzi apfeka zvakashandikira iside rekusona rakadecidewa navanosona, side no display size nekudzvanya aine vanogona. Asi chiro akapfeka wakashandika wakatopfeka haunganzi hauna tikakuona. Asi hembe yakashandikira kunaka kwayo tikuoni. Mashoko aya anopidiguka kuva munhu kwaye kuyagoni. Kukosha kwekushandika kunozooneka pakuyanika ukaturika seyakapfekwa pawaya wakurashika. Hembe dziya munoshaina nadzo muchitorwa mafoto uchipigwa nevamwe wako kuti hey kahembe kawaka kamoto. Unodzipfekera paruzhinji asi kuzozwasha uri wega. Saka ega anotoziva zvayakaita mukati ndiwe wega. Usasifukura hapwa kuita mbudzi kuzvarira pavanhu. Chidembovhira mudheni wakatogadzira muganhu nekuti ukabvujura pamhene wabaisa danho yetongohwa nekunyarira yezvokazva zvashandikira. Mokera pane zvimwe zvinhu zvokuti unofanira kungodhila nazvo uri wega, so like in your privacy or in your own circles. Kana ukanetsana nadhiya wako mukati mehembe, kana pane zvinhu zvako zvisiri kufaya mukati mehembe, pane dhiri rauda kupinda mariri mukati mehembe, asi zvinhu zvekutaridza kunze. Zvekunze chiimage chinoonekwa nevanhu, but the ugliness of your clothes iri mukati, and iwe ndiwe unofanira kuiona. Because chinhu chiri necessary kuti uone kushata kwehembe yako ndokuti icheneka. Ukayanika semanakiro yakaita, iwe pachako wakutoconfuswa plus inofedha kala nenyaya yezuva. Handwaikaita. Saka there are things like you have to face your own self. Be true to yourself, but don't expose yourself to the world because it's unnecessary. You're making yourself vulnerable for no reason. And it's kuti nyeba, but I'm just saying, show that side that is necessary to be shown. So yes, unofana kuigwa. Itaoka unozwa pachenyu ione vanhu vako. Vanhu vako vanoti vako. I don't know if I'm making sense. I'm already making this video unnecessarily long for no reason. But anyway, nanchida kuti ukakuzvichipisa marhymes kuchipisa sezvamuri kuona nasikuri kutonhora ndakapfeka juice and hansi kubvisa. Ibo.